Ndokuchingamidzai muri Zimbabwe pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia wekwamupurwa. Nhasi ndaona mukana wokusvikawo munzvimbo kurugare uko kune musikana ane 16 years anotaura iye achiti zvonizvo ane makore 13 akasvika pakudanana nemukomana. Handizivi kuti pakudanana mwana 13 years vanenge vachidanana here, asi zvinoratidza kuti pane kakumbunyikidzwa kaitika mwana ari mudiki. Wachifamba kudaro nyaya dzakaenda kumakoti, asi hama kana kuti amai vemukomana vakasvika pakuthreatina mwana kuti ukangosungisa mwana wangu unozviona. Zvisinei vachifamba zvakare chakazviita ndechekuti mwana uyu akazotorwa kanogara nemukomana uyu, asi pari zvino mwana uyu akazotiza kumba kwemukomana uyu ane 16 years. Saka toda kunzwa zvizere kuti chii chaitika mukati meupenyu hwemwana kubva ane 13 years nhasi azosvika ane makore 16 years akuchitaura zvaitika mukati meupenyu hwake. Saka panguva ino muri Zimbabwe regai tinzwe zvizere kubva kune mwana uyu kuti chii chaitika mukati meupenyu hwake. Nokuchingamidza shamwari, wakadi yako? Ndiripo. Chekutanga ndikada kuzivawo zita rako, rekuberekwa uye nemakore auinawo. Nonzima Blessing Kuti, ndine 16 years. Ne 16 years. Alright, Mobi, Sisi Mobi mimi da kuti munditsanangurire nyaya yenyu kuti mune 13 years. Muchiti mukudanana nemukomana vachizosvika pakuti nhasi mimi makazowana kukwanisa kutiza mukomana uya. Papekutanga chii chakaitika kuti musvike pakusangana nemukomana uyu? Ndakadanana nemukomana uyu ndiri form 1 third term. Ndadanana naye takangodanana but tasingawana nguva yekusangana tese. Saka tese asingawana. Ndaendeswa Masowe. Nenga ya December ndaendeswa Masowe. Ndobva ndadzoka. Form 2. Pandakadzoka ndakupinda form 2. Ndadanana naye. Saka mama wangu wakazozviziva because anga kutondira muzero kuti kuna chindichunoya umba kwangu. Alright, Sisi Mobi, makatanga kudanana mune 13 years. Makore enyu haasi makore ekuti munhu anogona kuti ndine mukomana wangu andiri kudanana. Imimi chakaita kuti mude kutanga kuti zvivakomana nezera renyu iroro muri form 1 akanga akuudzai kuti chii? Akatuma vanhu shamwari dzake here kana kuti hama dzake? Hapana chiwasikana chaigara pamba pa. Vakauya vachikuudza kuti chii? Vakauya vachinditi hanzi naSimba uye kuno. Kureva kumba kwake. Panguva yeSimba aigara nani? Aigara nasisi wake. Saka kudanana kwenyu kwakazotanga rini apa? Kwakatanga muna December third term. Makazoenda here kumba kwanga kudedzai kuya? Saka akazotuma kamuzukuru kake. Akazotuma kamuzukuru kake. Anditi ndipo phone number, papa asina phone. Hamusina phone. Ndoda kunzwa kwandiri kubvunza pa ndoda kunzwisa kuti kudanana ndokwekuti masangana uyu wokuti ndokuda moti ndokudawo. Makazoona nguva yekusangana here kuti muchiudzana mashoko erudo nemukomana wenyu Simba? Ndakasangana naye ndichienda kuchikora ari Makuseni. Ndobva ati chii? Nyatsotaura henyu kuti makasununguka kuti chii zvainyatsoitika ipapo, aitaura achiti chii? Ndakasangana naye vanditi kuwa kuenda kuchikoro ndati zvikanzi pane munhu wandakatuma wakamuona here, ndakati ndakamuona. Hanzi akakuudza nyaya ndakati hana kundiudza. Vandiudza kuti ndokuda ndati ndozokuudza kana ndakasangana naye. Alright. Ndobva maenda henyu kuchikoro. Mabva kuchikoro chii chakaitika? Ndinobva ndasangana naye dhiri. Ndakazosangana rimwe dhiri achibva kubasa. Ndakasangana naye ndichibva kumba kweshamwari yangu. Muchibva kumba kweshamwari yenyu? Ndobva ati chii? Ndobva ndamuti alright. Makangodaro kuti ndo alright. Alright ndokuda here kana maiti alright chii? Ndinomuti alright. Imimi changa chazokuitai kuti mubvume mukomana uyu chii? Hatisiwa. Hamuzive. Imimi pamashure apa 12 years 11 years mama ambotanga kuti zvavakomana here? Aiwa. Saka imimi zvokuda mukomana mama zviwana kupi? Shamwari dzenyu dzavana vakomana here? Unasisa vana vakomana here? Chii chakaita kuti muti ndakuda mukomana? Hapana, makangomudawo Simba. Saka Simba aiva nemakore mangani pamakatanga kudanana mune 13 years? Anga ne 20. Imi makazozviziva rini kuti makore akakakudza here kana kuti? Anondiudza, ndakatozomasiya taenda kukoti. Alright. Muchitaura hedu pane pamati makazoenda kuMazowe. Makaendeswa nani? Ndakaendeswa namama. Papa atori paholiday paChristmas.
ndazodzoka kuno pamadzoka ndakuda kuti muchipfurira mberi kubva pamakadzoka kuno muchibva kumazowe. Ndakadzoka kuno kunchi kumazowe ndopatakabva tanga kusangana ndichienda kuchikora vanditi usaenda kuchikoro unoyamba kwako ndikati unotoesana mumao ndopaakabva nditi akabva atuma munhu kuti udze mubva wetuckshop fani tuckshop yanga iri kuseri kumaraini ndobva ndaenda ikoko ndopaakati ungada kurara neni ndoti handisi kusvida ndakabva ndatongobuda dhero ndakatsama but vandisendera message yekuti sorry chichichi. Makazinge mani foni? Akandisenda pafoni date wangu ndo yanga ndakushandisa. Mama ushandisa foni yadhidhi wenyu? Maishandisa mapiwe kana kuti maibiridzira? Mama udza dhidhi kuti ndiani pafoni message padzaipinda vanga vasingazvizive. Musi wekutanga makaramba pfuurire yenyu mberi? Akadzotanga kuti kurara neni akugara ega musoro namambo mumo murugari momo. Saka imi mairamba muchikuenda kumba kwemukomana wangu? Maenda. Saka akazama kangani kurara nimi? Kari ka 3. Kangari ka 3? Ka 3 ke saka mairamba? Apa mamuchine mu 13 years kana kuti ranga ragore rinotera? Ranga nachitoni 13. Muna December imomo? Alright. Saka imimi makazobvuma kurara naye zvaizoita sei? Handisi ndakangobvuma wangu. Makangobvuma? Saka mati aiva kune tuckshop ane zvaimbokuitira here nairi mopi? Ane zvaimbokupa tuckshop? Aikupa kana mazepe kana aikupa chi? Aimbokuitira mafavors? Ndichazinezoziva. Aiwa kamopi wangangodana nemunhu asina zvaanokuitira? Ane zvaikuitira here? Kana ane zvaikuita unongotaura kuti aiwa asi kana pasinawo ndizvozvo iwe zvaunorememba kuti mukomana wako aikutengera makadzi here? Chii chaaikuitira Simba? Chawaita hande mukomana wangu ini? Kutenga imbotenga hake. Aikutengera chi? Ambotengera hembe. Kambokutengera hembe? Saka kumbeyo waitidzabva kupi? Kumba waitidzabva kupi hembe? Wasingatoseti ndinadzo hembe. Hembe dzako wadzipfekera kupi naimopi? Ungadzipfeke? Wangodzichengeta? Alright. Zvakusvika pauri kuti iwewo makazorara mese watiwo wakangobvuma. Wabvuma kudaro ndobva wauya kumba wakaudza mamere? Andini. Hauna kuvaudza? Saka makazinge makurara mese kakawanda sei? Kakawanda handichitomboziva kuti kakawanda sei but kakawanda. Alright. Pawaenda kumba kwake ipapo aidzivirira here? Dzimwe nguva wanga asingadziviriri, dzimwe nguva aidzivirira. Saka iwe wese usina kubata pamuviri pese panga asingadziviriri, chii chaiita kuti usabate pamuviri? Hapana. Haana kumboda kukumwisa mapiritsi? Mamorning after umaziva? Unomaziva kwamaonaka? Haana kuda kumbokupa here? Ndambobvira ndamwa mapiritsi. Haunambobvira kumwa mapiritsi? Saka right zviri kuitika muna December zvese izvi? Tatori rimwe month. Mune rimwe month? Ndakazotena 14 so 28 May. Wakazotena 28 May. Chiro tapinda mugore ra 2022. Muri kudanana zvenyu pfurirako mberi? Ndakazotanya dzakazongotanga kupinda mukoti. Ndada form 3. Ndada kufanira kupinda form 3. Alright, munhu angotanga kuenda kukoti kaanonga atanga abatwa nemapurisa? Mungu wakabva watanga wasisiwa wabvaenda papolisi. Mapurisa acho vaimashaya papolisa. Pavazoenda kuwarembaki ndobo wakabvatanga kufambira nyaya dzacho. Mama wakazviziva sei? Ndakandanonoka kubva kuchikoro. Musi wacho wanga watomboenda here kuchikoro kana kuti wanga waendako? Kuchikoro kana pfuura nekomba. Ndobva wapfuura nekumba kwemukomana wako? Ndobva wanonoka mama vha wati chii? Wakanifunza chikubva kunaenda tuchikoro chanzi kubva kuchikoro this time kwakatuma to 8. Kuma to 8? Wanga waform 2? Alright. Saka mama wachikubvunza, mama wakakubvunza sei nyaya yako? Chii chakaitika musi wacho iwoyo namama? Mama wakapopota. Vakapopota? Saka wakazovaudza here chokwadi kuti ndatotanga kurara naye mukomana wangu? Hauna? Saka maenda kumapurisa, chii chakaitika maenda kumapurisa? Mapurisa vakanyora doketi. Wandapiwa pepa reti ndende kukiliniki. Kugomo, ndovanaenda kugomo. Pandika kugomo ndopandakabva ndatestwa kuti ndine nhumbu here kana handina nhumbu. Nechirwere ndinasipaicheni. Pandatestwa, pandadzoka ndopakabva anotorwa kubasa kwake. Ndobva atorwa kubasa kwake? Asi iwe pese pawaitwa zvekutestwa izvi waimboudzawo here mama chokwadi kumatangira akaita zvinhu zvako izvi kana kuti wanga wakanyarara? Asinombobvira ndavaudza. Wasinombobvira waudza? Ndakaudza mupurisa ndo wandaitaura naye. Mupurisa ndo wakazoudza chokwadi?
atorwa kubasa kwake hatipfurire dumberi pakatorwa basa kwake ndokwapa akasungwa ndopakazotanga patikatanga ndo akaita 3 days ari kuwarren park tanzonzi tikufanira enda kukoti patikaenda kukoti takazonzi munozodzoka vapiwa bailout vabuda ndopakabva auya apa pamba pawo panext door penyapa papa mukomana aitengesa mutakishop ndo akatuma tudze mobile ndikumutsvaga. Alright. Simba ndiye aikutsvaga. Ini mukomana akabva anga asingauye pamapedo andiona ndichitobuda ndichidzika vhatera zvakanzi Simba ndinotsvaga ndati muzoenda ndanafona. Wanga usati watengerwa foni yadhidhi yanga kusashandisi. Saka pane mukomana aigara pamapedo apa ndiye akabva afona akasangana ndichitodzika akabva afona zvanditi saka ndozvawafunga Simba wacho ndanga kusangana ndozvawafunga ndakati vanatongonyarara takadaro vakata foni yake saka ndakazosangana nasisi vake sokobva watanga ndipopotera zuva rimwe chete iroro. Sisi vacho vaikupopotera vachiti chii? chiti kusungisa hanzvadzi yangu yakaita sei. Iwe une chawakapindura here? Andambowapindura. Saka vaikutuka anga ari manheru kana kuti? Anga atori masikati. Anga ari masikati. Alright. Vakutuka sisa wakwafa waita seiwo? Hapana, ndambowapindura mama wangu anatomboudza ndatukwa. Unotoudza kuti watuka? Ndambowudza. Hatipfurire dumberi. Saka dzizava dzangu tangu enda kukoti. Pane rimwe dheki akauya akanditora ari manheru. Akandidedza ndakagara apa. Vandibata nokubva atofamba neni kuenda akadzika neni kwanga todoka vadai tofuteni noko. Ndachida kuenda kumba kwedu vhara akaramba akandibata kufamba kusvika kuRed Cross. Ndichiti paRed Cross vanopondwa ndaudzokera kumba kwedu. Vhara mavhaenda neni ko. Ndaita ndinenge 2 days ndichigara ikoko. Hauna kudzoka kumba musi wacho? Alright. Akaenda kuRed Cross kwaigarani? Ndoko anga kugara kukambozoma angatiza kunoko. Angatiza kunoko. Ndobva kukambozoma ku3 ndokwanga kugara ndanogara ikoko 3 days. 3 days dzera chitobva tanga ndobva kukoti mama wangu wanditora futi tiri kukoti ko. Mama enda kukoti apa wanga wakuenda kukoti uchibva kumba kwemukomana uyu? Vandaenda kukoti dero randinotaura ndikatonzi handichanyatsoziva vakati chii kukoti. Mukoti. Zvadzoka kunoko vazoya vandatogara kunoko vatanga kungondifonera saka ndakazoya mama wangu akazoti ngaaende kumazowe ndibva ndaenda futi kumazowe vatera mazowe neshamwari yake vakutera futi mukomana uyu vatera mazowe vatanga kutofona akatanga kufona pafoni yagogo nga ndaishandisa so namba idzaidziwana kupi dzihama dzako dzababa wako ndiwaimupa here kana kuti angagara anadzo muchidanana kwenyu maipana nenyu manhamba? Alright. agara ngana vatonditi uya ndiri pane painzi pamupostori so ikoko vandatodzika vatonditi hande ichindiperekedza ndatomuperekedza ndichitodzika vatonditi hande takutoenda ndati kupi sanzi hande takutoenda vandatokwira mota but vanhu kumba vakasara vachinditsvaga kwazvanga vasingazoendaenda kupi kumazuwe futi akakutera ikoko wanga vasingazoendaenda kupi vatondikudza sekuru wangu wakabva wasvika pamota ipapo watanga kuvhunura mavona musikana akaitese iye vanditi nyarara apo uri mumota imomo? vandatoti ndakamuti vandatonyararawo sekuru wangu wakatopinda mumota imomo asavana kukuona? Anga akakuisa paimota imomo? sekuru wangu akagara pasiti rokumberi sita takagara pasiti rokumashure asavana kukuona? But shamwari yake angapfeka t-shirt yeblack iye angapfeka white vachinjana ma-t-shirt kanzi because kwanga watodzima atsanziri kumanguva dzemanheru here kana kuti? Pane 6, 7. Alright. Vanditienda kumashure shure vandaenda vatochinjana ma-t-shirt iyo vavhara paside papane seat pavagara sekuru wangu vanotomumona vakavheneka vakatoavanakana mumakwamona but vaitotaura neshamwari yake uya vasitomuona futi? Enda vamuziye kumuona fesi yake? Shamwari yake havatomuziye but sekuru wangu Simba vane vaimuziva ndichaziva muchanyatsoziva sekuru aiziva Simba? Asi vaingoti ndikutaurawo nemunhu ari mumota kuti mambono mwana akadai. Alright. Iwe upa ungwari mota iyi yanga iri mota ipi?
Kari Honda Fit here kana kuti Wish here? Ngeri Honda Black. Honda Black. Saka wanga wakakotama mumashure uko. Kongoona ndakatogara ndakadai. Watogara kudai asi wasaoneka. Alright. Ende wopfungwa dzikuti uscream wanga usina. Simba aida kunyatsozatenda mberi. Chichaita kuti Simba iwe umutye kuti utaure nekuti paya akambokushuzhurudza futi kana newe kumba kwake apa akutera akunyararidza. Chichaita Simba kuti umutye. Nansikamutye. But munhu wandeti ndaimuda Simba. Saka waida Simba. Ngari love. Alright. Nyaya dzemujolo dzakaoma. Saka iwewe wazonge wakumashure uko wakawanda. Sekuru vari kubvunza. Chichakaitika kubva ipapo. Sekuru wakabva waburuka mota. Watoyobva wavhura bhuti. Kwanga ndakagara. Vanamene kuti vakabva vatanga kutaura nemunhu. Mukomana webva aburuka shamwari yaSimba vayatonovhara bhuti. Alright. Ungone mukana wekuti uscreameka ipapo naimobi. Asi wataura kuti iwe wakatadza kuscreama kuti waida Simba. Andika ndosaka wakatadza kuti uscreama. Ndobva wavhara bhuti tichipfuurira hedu mberi. Vavhara bhuti vayatoenda vatainoomba kwamama wake. Kumba kwamama wake ndokwakazondiudza izvozvo. Kuti wakasungisa mwana wangu. Alright. Mabva kumazowe. Mazobva kumazowe. Mabudirira kanyaya yake nyake kutiza. Masvikira kumba kwamai vake. Tabva takwira Glendale. Pamakwira Glendale. Kuenda kumba kwamai vaSimba. Uchisvika ikoko zvakanzi enda mai vaSimba. Takasvika ari Manheru. Ndasvika ari Manheru. Ivo wana kukwanisa kuya Manheru. Vakazouya mangwana makuseni. Vakazouya mangwana makuseni. Ndopo wakabva wauya nehama dzavo ndodzoka uya. Mama wake wabva watonditi akangosungisa mwana wangu pamene zvake. Ndomashoko wakanzwa iwewo. Saka iwe wakazogara pamba panguva yakareba sei? Ndakangogara 3 days ndatodzoka futi ndichifanira kuenda kukoti. Fanenda kukoti. Apa kukumba uri kumbofona here uchitaura kuti ndokwandave? Ndafonera sekuru wangu. Uchizovazivisa kuti wakavaudza kuti pesi pamamutsvaga ndiri mota iwe? Akwete vavo. Vamwewo. Wafonera kumbari wakavati chi sekuru? Ndakavati musanditsvage kwandiri ndiri safe. Wakati musanditsvage kwandiri ndiri safe. Aya mashoko aya akabuda mauri nokuda kwokuda Simba here kana kuti wakatofila like ndasafe kana kuti wanga kutya amai vake nehama dzavo? Pane munhu akandiudza pana ndichazondiana akandiudza kuti nditaure zvozvo. Hauchazivi? Pari pane munhu akakuudza ukama wana Simba here kana kuti kuti taura izvozvo pafoni? Uchireva izvo kuti pawakafona iwewo hama iyi yanga iripo? Vanga varipo vese. Foni yawaishandisa ndiye dzehama idzi. Saka hama idzi sedzanga dziripo zvichiitika izvi vachikuti taura zvakati kumba. Ubva wazoya kukoti. Saka iwo vabereki vako vaisangana navo kukoti. Uchiona mai vako vachiuya kukoti wainzwa sei? Ndopo wakabva nditora kubva ipapo ndobva ndadzokera kumba kana Simba. Unozodzokera kumba kana Simba? Musi wekoti yekupedzisira ndeyekupedzisira yacho? Kana kuti makazoita imwe fanozodzokera kukoti? Apa mama wako akakutora mukoti iwe uchirememba muchitaura kunzi chii musi wacho iweyo kuzotorwa kukoti namama? Haucharangarire? Alright. Wazodzoka kumba iweyo tiri muna 2022. Wadzoka kumba kuna mama magara. Chichakaitika mazogara namama? Hapana. Vaingoti wakandibowa because uyu anga andizoti nyepo kuti ndiri sentiniesi. Ndakamenyepera ndiri sentiniesi. Alright. Saka wazodzokera ndipada kunzwisa kuti mukoti sandikubvunza kuti musi wemukoti ndo here musi wawakazonyepa kuti ndakamunyepera kuti ndine 17. Ndodera ndaitaura ino. Ndodera waitaura. Uchireva kuti iwe mushure mekunge mashoko yangu amaudzwa kumba kuya kuti ndozvauchanotaura. Uri kurememba ndiani akakudza mashoko iwayo? Simba akandisendera message angabuda pamba. Asi iwe wanga uchiri kumba kune hama idzi. Ndobva kuti chii? Handiti unoti ndakamunyepera kuti ndine 17 years. Alright. Saka ndiwo mashoko awakataura mukoti. Saka koti yakabva yazoti chii wataura kudaro? Takazodzokera futi iye akataura. Iye akataura. Makazodzokera futi? Iye bva ataura. Saka iye paakataura mukoti akataura kuti chii? Akanzi akabvunza kunzi kwewe wakadi kubvunza kuti ko chitupa chako chiripi? But ndina sitombona pfungwa dzekubvunza chitupa chemunhu. Alright. Ndozvaakabvunzwa mukoti kuti aifanirwa kuzobvunzwa kuti 17 years dzacho dziri kupi? Alright. Madzoka. Ndoda kunzwisisa inini pakuti saka naSimba uyu makazoramba muchionana here kubva wadzoka kumba wakugara namama? Aiuya apa.
Paiuya pamba kwete pamba panext apa ndo paiuya muchionana naSimba apa wakaramba uchionana naye mama vachiziva here vanga vasingazivi muchiramba muchionana chichakazoitika tandani foni ndaishandisa foni ndiyo yangaitenga ndiye akaitenga paiuya paipa akazokutengera foni ndoda kunzwisa kuti zviri kuitika muna 2022 kana kuti rimwe gore tamuna 2023 alright saka iro gore ra2022 rakapera muchingoenda kukoti uchimboenda kumba uku uchidzoka pamba penyu which is 2023 gore rapfuura ndo paakakutengera foni saka gore rapfuura iro wanga wane makore mangani ndipo wanga wane 15 wasina 15 saka pa 15 years paipai ndipo paakakutengera foni right tichitsaurei paakutengera foni apa pakamutengera foni ndo paakatanga kuti ushaya rimwe uzogara neni achada kugara nesister yangu aigara nemwe sister yake yaigara Glendon ndo pandakangoti ndichauya but mama na Mei chingoti ndichauya muna June ndiriko kuma chingotera pafoni July ndakazoenda kumba kwake musi wa 30 July 2023 apa pawakaenda kumbapo waitizira here akachikutora zvakanaka here chii chakaitika kuti uzoenda kumba kwake ndada kushanda kuAvonlea kwanga ushanda ku Avonlea saka ndabva ndadzoka kunoko vakozana zvanga wada kubuda kuAvonlea ndakatodzoka chanyasozo ndakadzoka papa pane maweeks ndadzoka musi wa 29 ndaenda kubasa kundopiwa mari yangu ndapfuura ndoenda nekukambozoma ndamuona saka ndakanonoka kudzoka kunoko neshamwari yangu mama wangu wapopota wafonera sekuru wangu vekutz vakazondiendesa ikoko alright apa idzi hama dzako dzakazokuendesa kuti chingotora inyu mukadzi wenyu mirege ramba muchazvokubiridzira waenda ikoko wazonogara naSimba maigara sei pekuti akatambotanga chimbogara zvakanaka iwe kutaura kuti hama dzako iwe wanga wane 15 years ndidzo dzakakuendesa kwanaSimba sekuru wangu ni vanodhakwa saka pakwaya pavanga vakatodhaka mama wangu watondititiza pandada kutiza ndichifanira kuuya muno mugedhe vanga vatovaroda alright uchireva izvo kuti amai vako vanga vasingadi kuti uende asi ndonge vanga vafonera kuti sekuru vanodhakwa saka ukutaura iwe kuti sekuru vakakumbunyikidza iwewe kukuendesa kwanaSimba inini ndaida kuenda kwanaSimba because Simba akanditi ndingwi alright iwe waitodawo kuenda kwanaSimba saka pana kumbunyikidzwa wakaitwa nehama dzamai vako alright asi mai vako vanga vasingadi iwewo nekuti waidawo kuenda sekuru vakadhakwa mawirirana pakuenda kwacho ndizvoka nasekuru makatenda muchitofara inyu kuti iwe chindakuenda kumurume wangu une 15 years wazosvika watiwo makatanga muchigara zvakanaka hatipfuurire dumberi ndakagara zvakanaka ndakaenda July, August, September, October, November ndo pandakabva ndanzwa kuti kunokwana kupopotedzana mama wangu nyanja dzeSimba igara nyanja dzeSimba yakabva yatuka mama wangu kuti makati pangomwa alright vari kuona usiri kubereka nandiri nhumbi ipapo wanga nenhumbu ndopa yakabva yabata muna November nhumbu yako yakabva yabata muna November uri kumba kwanaSimba alright saka mashoko aitaura aimawana kupusha anga asikazoti une nhumbu alright ndenda November December ndobvitaenda musha kwawo January February ndobva ndaita miscarriage alright December muchienda 2023 kumusha kwanaSimba ndikupi musha kwawo kumusha kwawo ndikupi kwamakaenda kuGlendon ikoko kwawakamboenda paipai ndikoko kumwe chete alright wasvika ikoko iwewe tisati asvika edu pamiscarriage amwene vako vaindiwo vaikumbokutyhikidzira nti mamakagara sei neamwene muri kuGlendon wazouya manje this time around hapana zvaambotanga vaikuda here kana kuti vaindida but ndaingonzwa navanhu kuti vanopopota but nansinganzokupopota aiwa handisi kuti iwo uti kana vanga vasingakutadziri vanga vasingakutadzirako ndoda kuti utaure kuti vaikubata sei iwo amwene vako wazodzoka apa vaikubata zvakanaka alright saka wazoita miscarriage yako muna February chii chakazoitika ipo waita miscarriage ndikaita miscarriage ndakabva ndakaenda kuclinic kuGomo ndakatanga nena manheru ndakarwara manheru sa 3 so ndobva ndandidzokera kumba ndadzokera kumba
ndobva ndaita miscarriage mumba makiseni. Alright, mimba yako yanga ine mwedzi mingani? Yanga ine 4 months. Ndokuzoita miscarriage uri mumba. Alright. Ndidi mberi. Ndatodzokera futi kuclinic. Saka ini ndakabva ndatongonzwa nemai vaigara pamba pandaigara. Tipandaenda pataenda neclinic titorongo chiti haasatobvisa nhumbu yeye. Tete. Vanhu vamwe chete vaive kumbopopotedzana namai. Alright. Vaiti wabvisa mimba. Alright. Chini haasabvisa. Inini handinomba wabvunza. Ndakabva ndaudza Simba kuti iwe hanza chekwe kuti ndabvisa nhumbu. Unoziva munhu abvisa nhumbu. Ndopatakatanga kunetsa nokupepa. Alright, zvida kuti marriage yenyu yamaita naSimba wako yakatanga kuzonetsa mushure mekunge mimba yako yabva. Ende uri kuti sisa avaiti iwe wabvisa pamuviri wongo wasina kubvisa pamuviri. Muchinetsana mainetsana zvakaita sei naSimba wacho? Mairovana, maitukana, maiita sei? Akamuita 2 days achindirova. Achikurova Simba? Aikurova nei? Endwa nemaoko. Nemaoko? Mambama, mabhutsu, nyatsonditsanangura kuti aikurova sei? Ndakabuda panze ndichipinamba vanditi ndipo ukadhona daukira kumudendo basa. Ndanditora mutombo. Pangodzika vanhu vamawanda kuti kundoenda ndikuti avanditi ndikuti ndati ausundori ndoda mari ko ndatitora vanhu. Vanditsika ndakatwa mabraids. Vanditsika mabraids patanga unotwa musana nechibakera. Simba. Rwana chibakera. Ndimudhera chakavhanga pamakiseni nditenge ndakagara. Amene ndakataura kuti chitaitotaura zvezvemafanisi zvese. Patotanga ndrova. Patanga kurova. Saka pesa paSimba ikurova iwewe pfungwa dzekufanira wabereki waidzimbonzwa nawo here kuti utaure? Pakandiva ipapa ndambotaura. Hauna kumbotaura? Kuhama dzake wakambotaura here? Andinombauti. Kumama amai vake wakangonyarara? Alright. Saka ndoda kunzwisa kuti pamwe pesa kwaiti kunyarara kusataura neye kuti waimuda apa pakukurova apo wainyarara enge kwanga uchiri kumuda futi here kana kuti wanga kumutya? Apa pakukurova usingatauri wanga kumuregedza kutaura nekumuda here kana kuti wanga kumutya? Andatangoti kandisinga ndingosiyana naye kandizvinyarara. Kudai akakuuraya? Hata aikurova vachikutsika musoro kudai wakafa? Alright. Wati wewe hauna kutaura hako. Simba uyu aitokukwadza? Nationa kuti aikukwadza. Wakanyarara. Ndoda kuramba uchiramba uchinditsanangurira kuti zvakaramba zvichiitika nguva yakareba sei zvokunetsana nekukurova kwaita? Ndakaona meseji yake mufoni. Pane musikana waimbodanana naye. Ndobva ndati kandiudza unomba wako ndakadza unomba kwedu zvinozoita kugamira zvandaita. Ndaudza unomba wako mama wake watanga wandituka. Sisi wake watanga futi kundituka. Ndakona akandisenera. Ndaudza titonge kuSouth Africa. Saka iye titonge wakabva wamubvunza. Vanditi wakaudzirei? Waudziri ndati vanomba kwenyu vandituka. Kubva ipapo taingonetsana nditsana. Naingonetsana. Musi uyu haana kukurova? Haana kukurova. Ivo amai natete vako wakwanga wakarorwa vaikutuka vachiti chii mushure mongo waudza meseji yaungaone? Ndandakavarekodha foni yangu vakandibira. Vakubira foni yako? Asi zvauchiri kurangarira iwewe? Soke vakanditi wavaona wakambosangana navo vari vese. Ndikati handiti ndaona mameseji here. Alright. Zviro zvekuti iwewe mupi kumagariro kwaunga wakaita kumereji yako yaunga waenda iwe yacho uri mwana mudiki wanga usina kugara zvakanaka ka? Ndizvo kana kuti ndikukanganisa nekuti ndiri kutaura wanga wagara zvakanaka? Kandikangoita miscarriage. Zvakatanga waita miscarriage. Uku kunokumba vasati vaziva futi kuti ndo zviri kuitika kwawakarorwa? Alright. Maramba muchinetsana chii chakazoitika? Ndaitsikana ndiri kuperiod. Airara ndiri kuperiod. Simba airara newe uchitevera uchati uri kuperiod airara newe? Iwe waizvida here izvozvo? Ndaitorwadziwa. Ndichimudza ndikurwadziwa ndiri period. Asi aingorara newe? Akazvita kangani zvokurara newe uri kuperiod izvi? Akatozviregera mai manje. Akazviregerera mai manje? Last month yoipa. Last month? Ndopakazozviregedza? Sasa havana futi wakataurira? Hapana wakataurira. Saka iwo wakazobva sei kumba uku kwawaibatwa zvakadaro? Pane pavakati vada kuunza mari tsvakira ikumi. Vanhu vachakauya pamba wadzingwa namama.
All right. Angakuda kuyani tsvakira kuno ndiani? Shamwari yake. Hama dzake dzanga dzabvumirana nazvo kuti vakuzonotora musikana uyu. Angabvumirana because yesanga vatori apa. Pava mari tsvakira. All right, mama ndokufa varamba. Wa mama waramba mutsvakire. Ndaenda kuti setidera chiroro. Pandisenda message usadzoke. Usadzoke kuno. Usadzoke kuGlendale. Kukambuzuma andambomupindura ndava ndafuna kugongo kumasoro vavauya zvatauya uku nandatone 3 days ndikudesert vavauya taenda tesomba kwangakanegara kukambuzuma taenda tatogadzirisa paitapedza chikanzi asisi wake anasisi wake 2 vawafona zvanzi tukaikuku kotimirire tukaikuku chikanzi alright vauya sikana sitsoke wakabva tangobona ndakawarekodha fone ndo vakandibira ndakawarekodha vabva vatobuda ndotiti ndatosara ndina gogo wangu titu ndatini gogo munhu ndada kumusungisa apo wanga kuda kuti apfungwa dzekuchimusungisa simba uya apo wanga wada kumusungisira nyaya ipi manje zvese zvaindi zvese zvanga wakuda kuchitaura alright ndatora chitupa chake madropa ndatochitora pikisisi wake vowapinda pandatochikanda mudrovha wachitora vwabuda vanomudzwa kuti mubhanga achitora chii ngachitora chitupa chako picture vauya vatanga kuti ungochitorere chitupa changu ndandisaufunga ndochiita sei chitupa chako iwe vatotanga kutondirwisa achida foni yangu vaibata ndanokia doni ndati ndipe foni yangu ndoti ude munomu varamba vatanga kundirova akandirova futi dhero rogogo wangu aripo kukwanga waripo haikurova nezvibhakira futi akandirova dhero rina ndakatokwara ndakakwara musano nemusoro haingokurova nemaoko alright ndazokina gogo wangu ndowakabva kuti ndipei foni iyoyo gogo wangu vatora foni vabuda vaenda vakabva vamira panze vatanga kupopota akamira panze vatora zvinhu zvake hembe dzake nebhutsu vabuda nanasisi wake ndasara ndaenda kupolisi ndaripota ndati ndida kunyora dhoketi mapurisa anonyora dhoketi kambuzuma vanonyora dhoketi vakabva vati aga timufonere vamufonera foni yake anga asingadayiri ndamutidaira nawo ndakabva ndamusendera meseji yekuti daira nawo kukufonera kanza ndakabva yacho ndakati alright wazo ndofunga akasendwa meseji nemapurisa yake ndikuda kumapolisi vaenda vangotaranai vavapa $40 vabuda ndovavapa $40 ndovaabuda alright saka haana kusungwa musiwo akasiya $40 alright iwo zvese zvaizviona iwo pazvaitika zvongaonewo hama yako here kana mana mama kana ana dhedhe ana mama wakafonwa nemupurisa vakatofonerwa but mupurisa anga atopiwa mari akatotambidzwa $40 uchiona nyaya chinofa yatongopera yakadaro mazobva kumapurisa ikoko mama wake wakafona pafoni pangu watanga kundituka zikanzi mari iyo yatobhadhara iyo yanga chitofana atokupai mari iyo watoshandisa zvimwe zvinhu alright ndomashoko avaitaura pafoni alright chii chakazoitika ipapo iwo wanzwa mashoko iwayo mana mama ndovanga kudedzwa nepurisa yekukambuzuma wachienda vachinotaura naye zvinhu zvavai ndifunga ndopa wakazopiwa namba dzenyu famazopiwa namba dzani alright saka iwo ndo wakazokuzobva kumba kwasimba wakazobva mushure menyaya yekupedzisira kukurovai aiwa ndakatombogara ukatombogara futi ukadzokera ukanogara ikoko ndochada kunzwa ipapo wakadzokera unogara ndakanodzokera unogara ndakabva ndaenda kumba kwamama wake akabva ndita ndekulendeo zvinhu zvandotaura izvi ndezve this week this week musupi nasi friday hauchanyatsoziva this week ndaenda kumba kwavo kuglendale ndinogara but ndaitoona kuti panapa hazviskuita namzoti ndipe mari ndakatosvika ari manheru ndati chimondipoka mari zvanzi ukidira sombonoti ugare nemari unotiza alright aiza kuti unotiza iwopo wakazoona this time wazobengenukapo chii chawakaona kuti kugara panapa hakwesi kuita chii changa chakuitika ndizvodotari ndatoti ndipe mari ndida kuenda bcause ana mama wake vaigona ngoti vakandiona kubva ndiridzira tsavu
ndoona kuti taida kuti tunotora hembe dzangu pane hembe dzangu dzakasara futombo kwako ndaisingadzauri nawo ndaingosvika ndakagara panze ndachandoda mari wakasandipa mari yo ndikuzviuraya ndopakavha dzasekuru kuti muperekedze mumba kwavo muperekedze saka wakandiperekedza zvinondisiya udhiseti ndopakavha nanatobirwa foni dara nana kusati mutaona nomba wakatondibira foni pandabva wanzi muperekedze ivha wandiperekedza svika udhiseti pana mutima kiwa wakaisa paya ekumba ukambosoma zvandakabvisa zvinhu ndakatama nehembe dzangu handitozive kwazviri pava nditorina hembe dzeminokudza ndakapfeka uchiri kuti pamakaenda kuGlendewe mimi iye akasara akadzokera kumba akanotama anenge akatuma vanhu nokuti wanga wanaye kuGlendewe koko saka iwo wasvika ukambozuma wakatonotasa zvisvo kunoti akwe akatozodzokera ari manheru ukambozuma unotarisa ndaona hamuna chinhu pamaigara saka kutaura kunosimba uri kuziva kuti ari kupi hausi kuziva simba ari kupi nezuro akafona achindibvunza kuti uri kupinda ndiri kubudiriro akukufonera futi ndokuzokona kwatiri kuita uri panapa nhasi kumba kwenyu inini ndoda kumbobvunzawo mubvunzo ndakanangana newe Mobi nyaya yako yese yawanditaurira iyi iwewe nemakore ako pawati ndaimuda nhasi waane 16 years zvinhu zvaiitika makore esaya izvi iwe waiona kunge simba anokudawo semadiro waamita here iwewe kana kuti aida kutraya kuwandisa nyaya yekuti akakumbunyikidza uri mudiki ini ndairongese anondida but ndakazozviona memanje ndakuudzwa nevanhu kuti akuti ndaumira mabuda asvika 18 years timusi alright saka akutaura mashoko ekuti angaida kukundenderedza kuti usvike 18 years ozokuramba iwewe une makore ako etoti tasvika pa15 years paya chaikutadzisa iwewe kuti ukwanise kana kunotaurira amai wamboti rudo asi ndikuona kuti izvozvi pfungwa dzako dzadzoka rudo here kana kuti kumutya kwawaita saka ndada kudzoka panapo ndichitaura newe ndaitya kutaura waitya kutaura saka iwe Mobi ndoda kukubvunza kuti saka iwe mashoko ekurudziro aunoda kupa kune vamwe vezera rako vari kuita zvawaita iwewe ndeyekuti chii zvawakadzidza panyaya yako izvi ndekuti vanenge vatanga vakura vanenge vatera zvaunoudzwa nani navabereki vavo iwo wakateerera vabereki iwo hauna kuteerera vabereki ndoda kukupa mukana wokuti utaure namama ndoda kuvaratidza vhidhiyo iyi zvii zvauda kuti zviri pamwoyo pako iwewe zvauda kutaura kuna mai vako ndoda kukupa mukana wacho nguva ino zvese zviri pamwoyo pako kuti uudze mai vako nokuti ndichavaratidza vhidhiyo iyi ndinokumbira regerero ndoda kuna mama saka ndikavadedza kuti vapinde munoda kukumbira regerero kuna mama ko kuna dhedhi ndinokumbira regerero but avapo dhedhi vari kupi vaenda kubasa ndinovaratidza kana vauya uda kungokumbira regerero kuna dhedhi vako alright ko kune hama dzasimba idzi uda kuti chii hauna zvekutaura kuti Mwari vainemi ungati Mwari ave nauka saka iwewe wapiwa umwe mukana zvakare uruda kudzokera kuchikoro here nekuti ndikuona kuti pese apo unga kuzoenda kuchikoro kayo ukazogumira form 2 form 2 first term ndipi subject yawaifarira kuchikoro waifarira science waidzigona zvazviri nani saka ukaona ada kukubhadhara chikoro unoda kudzokera kuchikoro wadzidza ka hauchazvidzokorodzi uyo auda kuti abatwe nemapurisa here simba ngaasungwe ka akakumbunyikidza aisakuda simba azvinzwa aiwa pfungwa idzodzo usadzite nin'ina wangu kujera hakuna kunaka uyezve pfungwa dzekuzviuraya usadzite upenyu hauna kuguma asi chakanaka ndechekuti wati wadzidza ende uda kukumbira ruregerero kuti upenyu hwako nekuti 16 years uchiri mudikisa
ufanira kunge uri kuchikoro, ufanira kuchita zvemabhuku hanti Simba achawana mutongo wake, asi usaite pfungwa idzodzo dzekuti ndikatadza kumuuraya wofunga kuzviuraya iwewe. Handika wakakanganisa, wanga uri mudiki, iye akateka advantage yekuti waiva mudiki. Handika muri Zimbabwe ndiyo nyaya yatanga tinayo pano yemusikana yaMobi achitsanangura. Taona kuti zvishuwawo vana kana vachiudzwa nevabereki havateereri, vanenge vachiona sekuti vakura, asi sisi Mobi vari kuregreta. Zvisineiwo kumhuriwo yekwanaSimba panguva yacho iyoyo vakada kuti titore muroora vachida kutiza jeri, asi vaitora mwana mudiki. Asi kutaura kwataita naMobi panguva ino, ari kutaura iye achiti Simba uyo achiri kunze. Simba anga achigona kubhadhara vanoita nezvekumapurisa ikoko nezvemutemo, achibhadhara achitiza. Ari kutaura iye kuti Simba izvo zvandisi kuziva kuti ari kupi. Simba uyu ari kuda kunzi ngaabatwe, atongwe nemutongo wake. Upenyu hwakararamwa nemwana hwanga husina kunaka, upenyu hwekumbunyikidzwa. Saka panguva ino regai tiwane mukana zvakare kuti titaure namai vaMoblessing, tinzwewo kuti osamai chii chaitika nguva yese mwana wavo achitiza vachisangana naye kukoti. Nhasi uno Simba uyo azotiza haachawanike kwaari. Amai vangu, koma wangu, nyaya yandanzwa pano mwaya yakachisangana nemwana wako inawo yakaoma. Pane paanditsanangura kuti murume yasvika pakurara naye ari kumwedzi. Hazvina kuchipa kuti murume anozvimbunikidza pauri, mimi muri munhu wechikuru. Ndingada kunzwisisa panguva ino kuti mimi zvese zvichiitika izvi mainzwa sei? Muchiona mwana wenyu panguva chambokutizai musangana naye amukoti, mainzwa sei? Ndatorwadziwa. Mairwadziwa? Ndatorwadziwa kuti ndakasvika pakumuramwa chaiko. Kuti handakana basa naye kana akatofa. Ndoda kuti zvakandiitira. Mamarwadziwa? Ndakarwadziwa. Zvinorwadza. Imimi muchikura nemwana wenyu, wanga wakamira sei upenyu hwamuchibereka Moblessing? Anga ari munhu angarilaiti, takatanga kumochinja. Imimi chamakatanga kuona kuti mwana wangu achinja chii? Aenda kuchikoro zvekuti akaenda makuseni handiti, bosi munhu aenda makuseni anodzoka kamasikati. But iye aidzoka kuma 7:30 dzeusiku. Tichitomubvunza kuti unenge uri kupi, anogona kutokudza kuti ndafamba netsoka, but ndaitomupa mari yekombi every day. Alright. Mabasa amaiita imimi kuti mukwanise kuriritira Moblessing, maita basa rei? Ari kutengesa. Alright, mutengesa. Munenge muchitengesa chii? Zvakangowanda-wanda. Munongoodha zvakawanda-wanda. Alright, ndanzwa kuti baba varipo, saka baba vakazvigamuchira sei? Vanambozvigamuchira, vakatorwadziwa nazvo. Vakarwadziwa nazvo? Imimi muchienda kukoti, imimi zvamunorangarira, mukomana uyu ainzi chii mukoti? Kukoti? Taienda chungonzi mozodzoka. Wachida kungodhileya nyaya yachona, chingoti mozodzoka. Mozodzoka. Pane koti kaya makazoenda yekuti uyu anga zenga achibva ikoko, asi ndopanzi uyu akanga munyepera kuti ane 17 years. Asi iye tichitaura naye ati ndandaudzwa mashoko yayo kumhuri kwemukomana. Makanzwa sei muchiona kuti saka nyaya iyi kwayakuenda uyu akutombobuda nyaya yacho asina kubatwa nemhosva? Ndakatorwadziwa, ndakatoenda kwakatowanda zvakashaya basa. Yatopera kukoti kwacho ikoko. Yatopera koti? Ndakatoenda kwakatowanda kuti ende mberi, but zvakashaya basa. Saka kukoti yakapedzera ichinzi chii? Mutongo wacho kupera kwenyaya kukoti? Hapana kana mutongo wakaitwa, yakatongonzi nyaya yapera nekuti musikana akanyepera makore mukomana. Ndokupera kwenyaya yemukoti? Ndokupera kwayakatongeta. Ndakatongoda kutombobvunza vanhu vachina kuti muti nyaya yapera sei, uyu mwana mudiki uyu. Hapana kumwe kwandingaendere kuti nyaya yangu iende mberi. Hanzi hapana. Maizviudzwa kukoti kuti hapana. Nyaya yaenda mberi? Ndopandakazinda kunonzi kumusasa. Musasa vakati chii? Vakati zvoni ikati mufonere mukomana, wangoti ikati mufonere kuti muze kuti iwe ukangoona Moblessing chete. Tiri kusungisa. Saka pavakangoti halo, pavakangonzwa zita rekuti Musasa,
akangwa anti vanofona ndiri kumusasa chichi abva atokata foni. Alright mama, panzi pane paakazombono-bhadhara $40 kumapurisa amenoti nyaya ipapa muri kupasiva here mushure mekunge imbonyika ichiurova futi mwana akuda kuchitaura. Saka mama kumapurisa kukambozuma ndo akandishedza ini wada kutaura neni kuti mwana akumbire ruregerero. Saka akumbire ruregerero kunani? Kwandiri ini. Alright, kwamuri nyine. Wachida kundibvunzisa nyaya because uyu akaenda ega ari kumapurisa bvakanzi hakuna munhu mukuru here ndopakangosiya nhamba dzangu ikoko. But munhu anga amira ari one because akaziva kuti kumba ndakaita sei ndakakanganisa. Saka iye ndopakatozondiudza kuti nyaya iripo ndeyekuti nini handina kuti mapurisa asaenderere nyaya mberi nenyaya yangu but handisi kuziva kuti sei asi ndakaona vachipiwa mari nemukomana ndopakangonzi chidzoka ikumba ndemogara zvakanaka. Mapurisa uku pane pamataura kuti mapurisa vakatoti mwana mudiki zvekuti kwesouku mapurisa akatobvumirana nemi kuti mwana uyu mwana mudiki ka. Vakatoti mwana mudiki but anga asingafaniri kumira mukoti nguva yakamira ndati why akamira mukoti makundiudza nhasi. Nakuzondiudza nhasi zvinhu zvakatanga kuitika munhu ane 13 years. Kuti anga asingafaniri kumira mukoti echinei ndopakumira mukoti makadii kutaura hanzi nyaya zvainoitika ndezvekuti yakatongwa munomu yakazoenda mberi tisinei nazvo zvekumberi ndezvekumberi ndomatsanangurira vakandiita. Mashoko maudzwa kumapurisa? Kumapurisa ndo zvamaingoudzwa. Mwana azonditaura kuti ndakazouya kumba imi muchiona mwana achizouya izvozvi makamugamuchira sei? Akangokumbira ruregerero ndo zvaakangoita. Akangokumbira ruregerero akangoya achiti mama mukomana ataka zvinhu zvese aenda azonditiza. Tobva manzwa sei mwoyo menyu? Ndakatorwadziwa nazvo. Famataiwa ndimwoyo kubereka ndo wakakubatai? Haana kana chakasanazvo akatakoya zvese everything pakuhembe dzake. Koma vanga mwana iro wako yakakuratidza here? Anombondiratidza. Ati iye ariko zvinezvi mwana uyu airarwa naye nemurume uyu ari kumwedzi. Ati iye arwadzwa nemudumbu pamagara naye pani pamuri kumboona here kuti mwana haasi kunzwa zvakanaka? Health yake chaiyo bva pamba zvisiri izvo zvanga ari. Hazvo zvaari? Because akunzi akaita scary saka zvese anga akazvichengeta mufoni nematukirwo aitwa nehama anga akazvichengeta mufoni. Saka hanzi akatorerwa foni nemukomana akonyepera kuti yabiwa isina. Alright, amai Mobi, panguva ino inini ndauyawo seSly Media TV chatinokoshesa ndechekuti hongu mwana akakanganisa. Hatiti zvaakaita akagona aiva mudiki nekuti pandamubvunza kuti saka iwewo Mobi waitadza nii kana kuskrima pacho ipapo pawainyararidzwa kana kutora foni? Akati ndaimuda asi unoona kuti zera racho iroro zverudo chairo hatombonzwisise mwana anga akaputirwa nezvaaitwa. Saka panguva ino ndoda kukutenderai, ndoda kukupai mukana naMoblessing. Ndamutaura ndikati Mobi ndoda kuti udzokere unokumbira mama ruregerero. Saka Mobi achauya pano ogopfugama apa ogokumbira ruregerero. Munonditenderere kuti Mobi adaro? Alright, regai tidedze Mobi. Kumbira ruregerero. Right. Ndizani mama ndakatadza kuteerera mama. Kumbira ruregerero mama. Nogona henyu kuhaga mwana wenyu kana muchida kana mwenyu wakasununguka. Taona Mobi achikumbira ruregerero. Mamugamuchira kamwana wenyu. Handikati ndokumbira ruregerero ndakakanganisa. Mwoyo kubereka unozongobata ndosaka makagamuchira mwana. Saka panguva ino tichipendera hedu kana munewo zvamuda kukumbira mumhuri yeZimbabwe kuti mubatsirwe nazvo panyaya ndomukana wandiri kukupai panguva ino. Ndikokumbira kungoti mukomana abatwe asungwe nekuti akandikanganisira mwana kubva kuchikoro. Atokanganisa mwana zvachose. Zvandongokumbira kuti mukomana abatwe. Alright, ndo mashoko amunawo chete kuti mukomana abatwe.
zita rake pane zita rakanonzi Simbarasha Simbarasha Sixpence. All right, it's okay. Number dzenyu tichange takadzisawo pa screen kuti kunenge vanewo information nekuda kwa Simbarasha Sixpence wo vanenge vachikubatai kuti tinongovimba kuti Simbarasha akakanganisa uye zvive mutemo kana uchinzwawo Simbarasha uyu machema mukati ai wakandikanganisira mwana ngaasungwe ngaapinde mutorongo atongwe nemutongo yake enda nezvaakaita muri Zimbabwe. Ndiyo nyaya yatanga tinayo, ndiyo nyaya ndandafambira kuno kurugare, nyaya inosiririsa, nyaya inochemedza. Taona MoBlessing achizopfugama kuna mai vake achikumbira ruregerero achiti ndakakanganisa amai, haana kuziva aifunga kuti ari kugona. Amai vaMobiwo vari kuchema vachiti muri Zimbabwe kana kune anoziva kuna Simbarasha ngaabatwe, akakanganisa mwana wangu zveupenyu hwese. Simbarasha zvaaita zvanga zvakaoma, mwana aimurova. Pamwe pacho tanzwa Mobi achitsanangura kuti airara neni ndichitevera kurara neni ndiri kumwedzi, zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinorwadza. Kutaura kuno amai MoBlessing vatsanangura kuti utano hwaMoBlessing handiwo miri wake, handiwo upenyu hwake, asi MoBlessing anotaura kuti utano hwake hwatokanganisika. Muri Zimbabwe tinokutendai nekuonawo program yatakunziraiwo pano. Tinongoti musakangane kulike, kufollowa nekusubscribe. Kunenge vane information number dzamai vaMoBlessing ndidzo dziri pascreen idzodzi, munongovabata kana kuti bata isusu nokuda kwemukomana uyu. Tinongoti mukomana uyu dai abatwa apiwa nemutongo wake aregedza kutiza nyaya dzake nekuti akakanganisa. Uyezve vabereki vana vanokanganisawo, ngatinanzererewo vana vedu kuti vari kufamba sei, ngatisasiye vana vakadaro nekuti vana vari kumbunyikidzwa kunzoku nekuda kwemazipi nokuda kwemalolipopu. Ivo vana ungavateerera vabereki vavo. Tinokutendai, ndichikusiyai pano ndini wenyu Pelagia wekwamupurwa.